Manwe is ready with our hot topic for today. Let's go in, Mama. Yebo, asingeneni ku hot topic yethu yanamhlanje lalelani. Hi KVG, hi Sakile. I'm a lady aged 28 years, married with no kids yet. My husband akabvisa pfuma kumba kwedu 3 years ago. Takachata went on honeymoon jese and it seemed like a good start to a lifelong union. So about 6 months into the relationship, my husband introduced Nyayimwana saying, "It's now time for us to start a family." We started trying for a baby for about 4 months to round off the days, cause ndaitonyora pasi. One day, ndipo paakauya akanditi, "We are failing to conceive because une spiritual husband, and your parents need to sort out this issue." I was shocked, guys. Kuti, where is he getting this from? I sat down with him and asked him to tell me kwa zvinzwa, and he said, "Ndinahila wangu andionesa zvese." I asked him, kuti, "Idzo 4 months, manga matotanga kutsvaga minduro already sei kunge vanhu vane makore vachinetseka kubata mimba?" He kept insisting until ndazomuti, "You can tell anana tete nyaya iyi. Inini ndaita mutete mazviri," and he refused. As time went on, I realized we had gone past 2 months without any intimacy or physical touch, and I was yearning for that connection with my husband. I tried to initiate both conversation and playtime and was rejected. Ndipo pandakavakumbira kuti tifambe tese ndinzwe zviri kutaurwa about my life zvaiita andiseme. His response was, "Vakadzi havapinde mumatare iwayo." Ndakanzwa kuzarirwa nehasha, but ndaigodi. That same day, we spoke, we moved out of our bedroom, and we have been living like this for close to 2 years. I am regretting a lot of things. I need your advice and help on how to deal with this issue. I never opened up to my family, cause ndaingoti he will come around, and here I thought it's a phase, but ndaneta nekushaya rudo in this marriage. I don't care about the money. I feel I made the wrong decision, kunyarara, cause if I involve people now, ndinotangira papi naive duwe hiyo hot topic yetu yanamhlanje. Oh. Well, thank you so much, Manube. Dariredu, ndiyo hot topic yedu ya nasi. Atanyorerwa nemudzimai, ane 28 years. She has been in a marriage, right? Well, she is in a marriage. Asi turikuona kuti marriage umu vari kugarisana sehanzvadzi nehanzvadzi nokuda kwezvakawanikwawo nemurume mukufamba. Just after 4 months of trying to conceive and failing, this man says, "Ndakanzwa kuti une zviri pauri." I mean, kuti panofambiswa sei imimi sedare munoitongo sei nyaya and what needs to be done. 0772162651. Ndizvo here kuti baba vanotofamba vari vega votonoudzwa upenyu kana kuti mamiriro akaita spiritual life yemudzimai, votoramba zvakare kuti mudzimai vafambe naye vanzwe vese zvinenge zvichitaurwa kana kuri kumatara vanenge vafamba, asi ouya achiita machanges mumarriage yake. Panofambiswa sei apa? Regai tinzwe imimi medare. Maswera sei? Hello KVG. Hi, maswera sei? Daswera. Indofunga kuti murume was too quick to conclude. That's true. I think so too. Because the 4 months apana is too early. It was too early because the kana vanga vane 6 months vari mumarriage ka means possibly mukadzi anga ne some contraceptives anga ari kushandisa maybe vakasasa tongonya system yes ndikukunzwa babangu. Maybe system yake yanga isati yaita switch kubva kune zvemacontrceptives kuti inyatsogamuchira kuti akwanise kukotsiva murume akakasira. Yeah, tingati kukasira kwega here kana kutoti pane zviri kutoitika, because haukasire kakuconclude obva watomira kutry apa akaconclude bva atomira kutry, so zvichiratidza kuti panenge akaenda akanoudzwa kuya kuti ati ndakaudzwa nemunhu wangu kuti iwe une spiritual husband ka ikoko ndokune problem, because ukatongoenda ikoko havashai answer.
Yeah, ndikunzwisisa zvamuri kutaura vanowana mhinduro paevery problem yaunenge wapresent. Akasvika akataura problem yake zvikanzi mukadzi wako ane spiritual husband, which that was wrong. Yeah. 0772162651 munozvionawo sei vedare. Nyangwe ndaudzwa zvandaudzwa izvozvo ndinobva ndamira here kuti ndirambe ndichidawo kuti nditry nemudzimai wangu kusvika pavasvika ipapa vachigarisana nemagarisiro avari kuita chakadaro. Star FM, hello. Hello, zviri sei? Hi, maswera sei babongo? Taswera. Ndoda kuita sendinowirirana nakola wekutanga. Yeah. Number 1. Number 2, tine dambudziko rekuti kazhinji kacho kana tinge taita maproblems akadai tinomhanya kufunga kuti mudzimai ane dambudziko. Pamwe dambudziko rinenge riri kwandiri asi hazvizi zvinhu zvatinoisa hedu munyaya dzacho. Saka indaifunga kuti murume uyu panokuranga paine maissues mamwe akazonoudzwa ikoko akanzi maybe ukaramba uchitraya uchafa nekuda kwespiritual husband kana kuti because munhu haungabva wangoti hai nandichazoi ndizvozvo ndo pane dambudziko because kana panga paine maybe issue yemacontraceptives akutaurwa because kana vanga vamboti vagara vese vasati vaita pfungwa dzekuti tauda kuita mwana it means kuti vane kumacontraceptives avanogona vanga vari kushandisa vachiti hatisati taredi kuita sei kuita mwana. Then also issue yekuti kufamba nemukadzi handizivi hangu pachivanhu chedu but tinofamba sei kuti ufambe nemwana wevanhu pasina hama dzake hazvizi zvinhu zvinobvumirwa kuti ropa ouya kumba kwedu then toenda naye kunofamba naye tichida kugadzirisa matambudziko ake hama dzake dzisingazvizivi. Handikufunga kuti zvinhu zvinenge zvisingabvumirwe zvinogona kunge mukuita izvozvo izvo mukwasha anogona kunge akatopara futi imwe mhosva kufambira nyaya kufambira mudzimai handiti asi pasina hama dzake kuti dzizive because pachivanhu chedu zvinenge zvisingabvumirwa handizive kana paine vakuru vachazofona vanogona kuzozvigadzira. I think so ndozvandofunga. No, thank you so much for that. On 0772162651 muchatipawo chenjedzo neyambiro kune mudzimai atinyorera kuti anobatsirika sei and munhu akatonzi nemurume ndo zvandawana kuna hila ataura kuti ana hila wake anomubatsira ndo zvaakaona pamudzimai wake. Mudzimai akati kana zvichibvira tifambawo tese ndinge ndichinongedzwa zviri pandiri ndiripo and akaramba akati mudzimai apinde mumatare afambirwa but takutonzwa ipapa kuti iwewo semudzimai zvakare hazvitotenderwa kuti nyangwe murume wako wakapinda naye muwanano asimuke newe zvisingazikanwe nehama. Saka pakatoipa.